Yes, Vashinji, when you are going to Chitambura, we have been struggling for the past years, and you all know that kuti mumwe nemumwe ane zvekwake, mumwe nemumwe ane maproblems akanosangana nawo, ingava mhepo dzekungoti unongori nemunyama, ungava mhepo dzekuti vamwe vakaroiwa maybe nehama, kana kuti whatever that is happening, kana kuroiwa even nevakafa, you know. In this year, muna January, we went to Zimbabwe. If you can remember, this year, muna end of January, we went to Zimbabwe and we got help. To be honest with you, those who are saying we takaenda chakati chakanobata chakati chakati, vanozotaura zvone paside. But to be honest with you, takaenda kune vanonzi Gogo Chihoro, varimo muHarare. Gogo Chihoro avazi munhu akaipa, avazi munhu ane utsinye. Munhu anotori nerudo takaenda na kwa kwa